unofanodya zvimwe zviripo pamba ipapa. Alright, iri bhondo kubata maisi. Alright. Okay, bye. Kelly level. Haukuva ndikutarisa hangu. Kune zvinhu zvakaita kunge zvekusheili kunge zvekuchii vanodai kukuya kuya. Handidi kuti ubude palife saka ndiri kukuwandisa. Fambako. No. Be free. Voya vodzigwa zvavo. Zvakaoma. Hi guys, hi guys. Masura say, ayo veduweka. Hey, veduweka. Yeah, munditenderewo asikana ndangoti muye kuzoditenderawo veduwe. Munditenderewo munhu wangu wandinaye pano. One diary that I'm with here. Auya akanditora takaenda kuchurch. Tiri kubva kuchurch. Anda kuziva kuti anga kandirongera ndiri kuspoiliwa guys. Aiwa budi. Ndiri kuspoiliwa guys. Ndangoti nditende ndoga mashoko haasi kunyatso kusvika pakati chaipo guys. Ndatishuwa muye mundibetsere kutenda. Handida kukumburisa palive munongozivawo zvinozoitika. Thank you Audrey. Handida kukumburisa palive munoziva zvinozoitika. Angazopinda pamakuruswa izvi. Usaona. Tuziziya nikuona. Ndizvo chaizvo. Hi guys, esimaita mutenda muri sei? Saka ndinaye guys, aiwa ndaspoiliwa. Ipapa munonda dzinonga, ndindodonyara guys kunonga vidwe. Ndiri kudonyara kunonga vasikana. Ndikudonyara kunonga. Ndini ndikudonyara kunonga vidwe. Ndanguri ndainonga indanyara. Ndanyara kunonga aya ndanyara. Which one? Kutamboya zvakanaka tichiyerera todzokera takuti go kudai. And thank you so much our dearest for spoiling our mother. Yes, aiwa. Handidi kushora guys, handizi kuti Mwari uyu ndomuitirei hangu. I don't know what to do kuna Mwari uyu. Ndakatongorivara. She just called me handei kuchechi. Ndikati hand hapana chakaipa. Unoyawo nditora toenda kuchechi. She came tikakomboregwa aiwa zvekuchechi ndozokuudzai. Tikakomboregwa zvokuti tiri kuchechi kuya. Tikakomboregwa tiri kuchechi takubuda zvikanzi handei somewhere. Hanzi thank you mother nongai. Ibu musadaro ipadensi. Ndanonga wani. Ndikanzi handei ndikatanga ndaendeswa kumashops uko kunotengeswa chikafu chemazimba nechi. Ndikanzi grocery ndikati ndiri right grocery ndinaro ini. Ndikati grocery ndinaro ini. Zvikanzi azviti amungandiudzi kuti grocery munaro ndinda kutorai ndiri kuspoilai. Guys unonyara vedu ndokubva ndatengerwa grocery dutu kudai regrocery mai mwana iro riri nhingikiri rechikafu chedu chokumusha zvose mazimba. Hanzi Mwari vawedzera. Aiwa Mwari vanomuwedzera. Ndashaya ndodini guys. Ndaramba akati ndatoramba ngati no. Zvikanzi kana zviti. I just came to cheer you up, to put a smile on your face. Saka hanzi Mwari amupe zvishosho mwoyo wake tinomutenda. Zvechokwadi haintle haintombi zvechokwadi. Saka tikauya izvo tafamba tikatenderera ndikumbotadzwawo nedzimwe nzvimbo zvedu. Tichibva hedu tichitenderera tichienda takadai tandanzi lunch. Ndikati hanzi torai masikafu akati Lulu hanzirai masikafu akati ndikandinonge masikafu uri right. Saka akanditi handei kulanch ndazoona kuti aiwa kulanch hatisi kuenda. Ndakati iwe Lulu mangwana saka nganenda kuzo ndakatanga neFriday. Ndikati aiwa tiri pamafasting and prayers saka kulanch handikwanisi kuti ndiende. Tozoenda kana tapedza tozoenda kwaiko zvino I can't go. Saka akati no problem handei. But ndichamperekedza iye unodya zvake kana chinzwa hake nzara. Mona. Aiwa no aiwa hatidaro. And she deserved to be spoiled. Thank you Ntombi. Thank you. She did. She did. Ndatengerwa chikafu guys chekuZimbabwe chose chikaitenga ndaramba wanga utononga iye kutasa kuno iwe kutengera iye. Ndikati wedi hanzi naSunday dinner ati tozozvemanheru
manje teta kugadzirira kuenda kumabasa nechio gandimiroko teta kugadzirira zvekumabasa kasaka zvizoite. Thanks for the spoiler diary manyama diary manyama. Apa vauya vari 2 madhiary kuzonditeura guys. Muna zvinoita Mwari. Vauya vari 2 guys. Muno mu-UK mune vanhu vane mwoyo wakanaka varimo. Havasi vese vanhu vari kunze kwenyika uko vari evil. Kune vanhu vanotori nemwoyo chechewo wokutofila kuti tikugamuchira munhu uyu. So vauya vari 2 guys. Tasangana vari 2 like ndandisiri sure kuti vese vanouya kuzonditora noti nyaya yavo yanga iri kuti handei kuchechi. Saka ndanditodawo kuenda chechi ndikati handei. Saka umwe auya last time takamboenda kumba kwake uya ndekuzeni kati andifonera mutano tipa live musewa ya akauya akandipika akati abva takataura kusora nezuro. Saka enda kangoti takataura kusora nezuro nhasi anautaura pamwe haasi kuuya ndobva vatosvikirana same time. Apa ndobva tati iwe uri kuenda kuchechi kupi tione tikuenda kusame church. Saka tatozoenda takadengamzana tiri chikudai tatenda takadungamzana tiri chikudai. So tishinda umwe mberi umwe sure kuchechi takomboregwa guys. Munoziva kunzokomboregwa kuzoseka soko muchechi. Makamboenda kuchechi yausingazikamu guys ausingazivi nyuwani yaunenge uri chechi mosvika kuchechi ikoko wosvika soko ronzi nemo taenda kuchechi inonzi Kingsgate. Guys, I'm going to shake to you about this church. Simple mozandawa moyo wangu kudokwaira so ndichiona machaina achirumbidza Mwari muchechi. Takasangana machaina maasians varungu vanhu maafricans chi ndowa moyo wangu kudokwaira kufara ndikati saka yatoda Mwari apa munenge makazara guys. Hanzi ino accommodate 1800 people munenge makazara kuti me ndikati saka vanhu tinoda Mwari kudai tirimo. Soko rakuparidzwa mwana asi kuuya kuti nemo rakanangana neni vaseka vakadza kuti nemo neni rakanangana neni soko kuti nemo neni kuti neni tapesa taseka unoona asi tazongoseka tangoti soko Mwari anenge achitaura. But anyway panoitika chinhu God Mwari anouya neconfirmation. Saka soko rauya rabva ranoya futi rabva rauya neconfirmation. Saka tinongozvikudza tichingoti Mwari makanaka tichingoti Mwari kuda kwenyu ngakuitwe. Iko zvino ndamira ndakuziva kuti aiwa God is in it. Mwari varipo vanenge vari mukati mazvo. Saka handisida kugarisa hangu because tikufamba edu chimbotendera ichitaura nyaya ndangoti munditenderewo mundibetsere kutenda. Iye anozoona hake life ave kumba kwake kuti matendawo kuti mundibetsere kutenda kuti ndandakatorivara ndakatotsva zvangu sure. Iko zvino ndapesa ndatove kushopping raita ndapesa ndatove kushopping kwenda kutoshopegwa mai mwana zvanga zvisiri muplan zvanga zvisiri muchinditeererawo hanzi simene mpota muchinditeererawo kani malife ayatomada tiri mubhazi vedu don't worry malife tichaita tiri mubhazi. Saka be with me guys. I'll come later kana ndava kumba. Hanzi thank you mudhayari wedu. Yes aiwa achaona ke comments kana ave kumba achaona ke comments kana ave kumba. Saka topinda alright. Plus UK yari kufona kona to kona America, Canada, Australia. Sisi melu yai kuno simelu tukuda ikuno yai kuno ini. Kona to kona UK, America, Canada. Saka rudo rwakanyanya kuwanda. Kune vari kufona ndisingazoziva hangu kana varivo futi vanozopfekavo futi maghosti vachirumira kwese amen. But so far Mwari vakanaka tongoti vanoramba vari Mwari. Tapinda muTK Maxx matapinda zvindu matiri muTK Maxx zvinhu zvakaisa mazihenga kuti ufamba uchiteta kuita kunge kumabhero anomaona. But Mwari ndimwari vakanaka. Hanzi thank you love you aiwa zveshuwa itai mapurisa thank you hanzi embhazi ane moto aiwa embhazi tinoita hatimiri anonakidza angachitodaro iyi hanzi malive embhazi tinoti wakunakigwa ngati uchigara munhu kwai neni ndichitoripo ndichitoona muchida ndo wakunakigwa nawo usingaiti ndikati ndakasaka icontent ndakacreata yandakadai. Saka guys I'm just going to bring life time kana ndave kumba ndoya nelife 1 from there mombondiregererawo guys nomboita kana 3-4 days ndiri pabreak because ndiri pafasting. I need to concentrate nefasting. I need to write to understand with the vision of God and where I am going and where I am coming from. Saka ndichazouya and then we have our life today and then nombo to my days. Let me focus on this fasting and prayer and try to understand God's vision, what is really going on. And then tozotangira ipapo. So guys,
ave free hadi zvokubuda palife plus I'm protecting you. Regai ndiende, I'll come back later and then we can have a live yedu yandichakusirai for the next 3 days. But if you are there in the comment section andichika you want to do your my life ako pano andichika uchikudza page rako anditi vakawanda vakatangira pano kungoti tiri vanhu venyama tinokanganwa andimona tinokanganwa tiri vanhu venyama hanzi zvinodzwa vanhu here. Yes, azvinaka kana nebasa rese to tell people kana uchida kunisa chikafu kuti I'm on prayer and fasting. Tinogona to announce panapa kuti vari kuda kujoina prayer and fasting ndivanani tiri kutanga mangwana tichipedza pakati saka hazvina basa zvina kana nebasa rese izvozvo. Saka guys ndonyaya iripo. Remember kuti life yedu lizi isisu itori papublic. If I don't tell you vanonotsvaga vofunga kuti vakabata juice anditika vouya vachifunga kuti juice. Saka inini I prefer kuya ndichitaura ndoga kana zvozongobuda munenge muchizviziva because kune zvitonzi tine juice. Saka ndinouya ndotaura ndoga zvinenge zvichiitika kwandiri. Hanzi we just finished our 21 days. Very good holy creations. That's the spirit. Saka ndichauya guys and then we talk and then toona kuti ndomboti pa break anditika ndomboenda pa break ndichimbotsvaga zvandiri kutsvaga anditika kana uripo anda kukudza page rake and you want to kudza your page here anditika vakawanda vakabva nepano vakakudza mapage avo pano ipage recommunity saka rinokura vanhu vanokura voinda kana wakura woindako kana wakura woindako anditika uchida kukudza page rako unondibata kuseri munokwanisa sara muchita malive enyu ini ndiri kubreak yangu kwandinenge ndiri anditika is still okay. Vakawanda vakatobva nepano kungoti tiri vanhu tinokanganwa andimona. So guys ndokubatai time anditika God bless you and I love you so much. Thank you for your support. Mwari wakuitire zvakanaka. Love you.